the opposition leader Advocate Nelson Chamisa lieutenant taona kuti Osaloziziva obuda pachena in a video ranyazi kubuda pachena akataura akati aiwa isusu we unequivocally deny the 2030 agenda achiti vision yemutungamiri wenyika kuda kuextenda term yake whether kuamenda the constitution kuti ivapusha kuti vakwanise kuextenda or whatsoever way yavangada kuita we are rejecting it. Sarambira mashoko anobuda nyorwa panapa kuti subscribe like on the bell icon zimu ainoposta this video ramuri kuona Osaloziziva achibuda ataura mashoko iwo pachena achiti aiwa isusu we stand by the constitution tinomira nechokwadi. This is the version yataona kuti aiwa panapa vabuda publicly patikaona Bomshogeza kubva pakatanga kuita attacks emutungamiri wenyika kubva kuna na 31st of March. Panapa tona opposition inotungamirwa naAdvocate Nelson Chamisa yabuda pachena ichiteka side raBomshogeza rekuramba 2030 plan. Panapa budanyorwa muchinzi Zimbabweans are up in arms against the ruling party's Vision 2030 agenda that has led to the uprising and call to impeach President Emmerson Mnangagwa by Blessed Geza. Osaloziziva, an opposition youth leader, is expressing his views on Vision 2030 agenda in Bulawayo. Tomashwaru kubva kubulawayo panguva ino vachiti aiwa tiri kuzviramba isusu we are going to deny that move yekuya muchiindosa mutungamiri wenyika for 2030. Kunyange zvatiri kuona nemapictures amuri kuona everywhere muri kuona pane mapicha amuri kuona vatotanga kutoprinta mota dzakatonyorwa kunzi 2030 building Zimbabwe vakomana veZANU-PF ava muri kuona kuti havasi kumira imimi pamunge muchiramba they are mobilizing each and every day. Toona kuti vanhu vakaona even mumaparliament masittings anga akambomisiwa nenhau yekuti papanyasi kuona kwanzi paita a loophole inokwanisa kuvastopa the agenda. Imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chinyasi kuonekwa nevanhu kuti aiwa this regime must be stopped. Tudzai mafungiro enyu pinda comment section medu. So subscribe or like and on the bell icon.